Eh, asekuru makadiwa asekuru. Ndinosimba muzukuru wangu, wakasimba wee. Tinosimba, tauya asekuru. Ndizvozvo muzukuru. Tauya asekuru. Ndinokugamuchira mudare rasekuru Chigocha Masisi. Tinotenda sekuru. Sununguka ko muzukuru kuita basa rako. Tinotenda. Ndizvozvo muzukuru. Tinotenda. Tingakuda kubvunza sekuru. Eh, vazukuru vari kutanga kusvika nhasi here ava? Muzukuru, vazukuru ava kakechipiri kupinda mukati merino dare. Kakechipiri. Ndizvozvo muzukuru. Tinotenda sekuru. Ndizvozvo. Tinotenda. Aiwa, titendere titaurewo navo. Ndokutendera muzukuru. Tinotenda. Tinotenda. Eh, vakatanga kuuya kwasekuru ndiyo? Ndini. Oh, ndimi nemudzimai wenyu. Eh, ndingatanga hangu nekuda kuvhunza tichidzokera kumashure. Eh, sekuru makavaziva sei? Sekuru takaita vekutongonzwawo nevamwe vakanga vabatsirwa pano. Vakanga vabatsirwa chii? Ah, vanga vane dambudziko repfari. Ehe. Saka vakanga kutamburawo sematamburiro atakaita isu. Tinotenda. Saka ndazotsanangurawo dambudziko rangu ranga randiwira nemhuri yangu. Ehe. Vabva vati "Ah, pane vamwe vakandibatsira, chimboendai kunobetserwawo kana vachikwanisa." Ehe. Ndomasvikiro atakaita pano. Aiwa, tinotenda. E, dambudziko rakakusvitsai pana sekuru e, Chigocha Masisi nderei baba vangu? Sunungukai kutaura. Tinoda kuti vamwewo ima handi mataura kuti makabatsirwa nevamwe vanhu vakanga vabatsirwa nasekuru. Tiri kuda kutiwo vamwe vasati vaziva kuti kuna sekuru vanogocha masisi e, vavazivewo kuti aiwa, inini ndakamboita se ndakabatsirwawo, ndine dambudziko ratoda kuti vanhu vafananidzire dambudziko renyu ramuinaro. Saka tiri kukuti sunungukai kuritaura kuitira kuti vamwewo vane dambudziko rakafanana nemi vagozivawo kuenda kuna sekuru, handiti? Tinotenda. Mutsanangurai zvenyu. Dambudziko rakatanga kuitika mumba mangu nemudzimai wangu kuti hatisikawirirani. Saka pane mubvana wangu uyu ari apa akangotiza pamba. Ndokuzonzwa kuti aenda neumwe mufudzi wemombe. Saka ndokuzodzokazve achiti ane pamuviri. Pamuviri pacho ndokungonyangarika. Saka patakamudzosera kumba kwake havana kugarisana. Akabva angonzi haa, vaingonetsana futi semanetserano atinoita nemudzimai wangu. Saka iti akabata pamuviri obva pabva akabata pamuviri pa izvi tigere naye. Akadzoka kuti tigere naye mumusha. Kozouya uyo mwana wangu uyu mukomana akangoramba chikoro. Aramba chikoro, zvaari kungoita zvacho haasi kuteerera, haasi kunzwisisa. Saka ndo zvakatikonzera kuti tizodi tizosvikawo pano. Ehe, hatisi kuenda kumberi mberi, tinongoita mune muchingopindura nezvandine ndangovhunzawo. E, mauya pano pasekuru vakakuti ichi? Haa, sekuru vakati nhau yenyu ndainzwa, asi inoda kuti munotorawo vabereki venyu. Ndokubva ndatsanangurawo kuti haa, baba chaivo handisina, ndakwasara mai. Zvikanzi aiwa, zvakangonaka, mubereki uya naye kuno tikutsanangurire kuti chii chiri kunetsa. Saka Vachinzwawo. mubereki mamuudza kuti toda kuenda kwasekuru Chigocha Mazizi, vakati chi? Ah, Vanova amai venyu imi, handiti? Chokwadi. Ehe. Vakangoti haa, mwanangu, ndazvinzwa, ndozvandinodawo kuti mugare zvakanaka. Pane kuti murambe muchinetseka semanetsekero amuri kuita, hindei. Ndokusvika kwataita futi zvakare pano. Handiti? Chipiri. Tinotenda. E, mwanasikana hanzvadzi yangu, nyaya iri kutaura baba ichokwadi here? Chokwadi. Oh. E, vanhu vangada kungoziva, ini ndingangoda kungoziva namukanya ari baba kuti e, wakarasikirwa nepamuviri kangani? Ndakarasikirwa nepamuviri kaviri. Wechitatu yacho ndakamusununguka achibva atoparara. Tine urombo nekusangana nedambudziko rakadaro. E, ndingada kuziva kuti e, pamuviri apaiparara paine mazuva mangani? Yekutanga yakaparara imu 3 months, yechipiri yanga yamu 5, yechitatu ndakamusununguka 9 months dzatokwana, ndobva angochema paashaya. Ndobva angu ashaya. Ewa, tiri kuzvinzwa, tinotenda zvikuru kwazvo. E, ava vari kunze ndiani wakwa? Ndigogo. Gogo ani? Mai vanobereka baba vangu. Mai vanobereka baba. Aiwa, tinotenda. Amai nyamunhu vakaperekedza baba kwasekuruka, zvimwe zvasiyiwa nababa zvaikunetsai mumhuri ndezvei? Zvainyanindinetsa ndezvekuti vana vangu Simudzai izwi zvishoma shoma. Zvaindinetsa ndezvekuti vana vangu vaingofa. Ndandine vana vaya 5. Vatatu vese vaingofa, vaingonzi mwana atofa, adonha afa. Uyu angoita musoro afa. Wandiri kunyatsoziva kuti ndakapepa akabuda mututu ndikamudira mvura ndobva angofa. Ndokuzosvika tauya kwasekuru. Eh. Aiwa tino zvinorwadza zvakadii kuti mwana aparare. Ndokuzosumuka kutouya kuno toti kuvaviri vavakanzi bhonchaita sei. Ndoramba ndiri kungochemawo here ini. Musati paishaya vana ava nhai baba vemunhu baba vemusha paishaya vana ava makambofambawo here? Ah, takafamba kwakawandisa. Makafamba kwakawanda. Takatoneta nekufamba kusvika tatozongooona uyu wedambudziko repfari ndiye akati Akakurifai kuya kuno. Vachikosha mazizi. Kwamakafamba ikoko zvainzi chii chiri kuparadza vana venyu? Ah, vamwe vaingoti ya pane zviripo mumusha menyu zvinoda kubviswa. Saka vamwe vacho vaizotiti tinoda mari makunun'unu akawanda, mari dzacho dzadzichinetsa sezvo inini ndisiri kushanda. Ndinongoitawo zvemaricho richo zvezvi. Saka apa pakaoma. Apa pakaoma. Aiwa tinotenda. Vana vaishaya vakashaya mwaive nemakore mangani? Umwe anga aine 3 years. Umwe wacho anga grade 1. Umwe wacho anga achiri mucheche. Anga achiri mucheche. Aiwa tino. Makamboendawo here kuchipostori? Ah, Postori takatidirira. taitenda asi vamwe vaizoti hatidi kuti tikuparadzanisei. Ndopa vaingoperera ipapo. Eh, hatidi kuti tikuparadzanisei ndozvaingopera achitaura. Aiwa tinotenda. Maita basa. Takurukura navo tadzoka kwamuri sekuru. Vadzoka sevanhu vakambouya vauya nemubereki. Takuisiya kwamuri sekuru. Ndizvo zvamuzukuru. Tinotenda. Zvino handina nhau zhinji yandida kuti ndigokwanisa kukudukudza nawo pachinhu chinonzi rwendo rweupenyu. Ndakareva nekutsanangura kuti iwe bambo uya nanyakutumbura. Wauya nanyakutumbura mukati merino dare ndokupangira rizere chiri kukudyira musha chiri kukudyira mhuri. Ndosaka vauya mukati merino dare. Tinotenda. Zvino ngaachinzwa muzukuru nhau yandida kuti ndigokwanisa kupanda ndigere pano. Ndine nhau zhinji yandida kuti ndigokwanisa kukutsanangurira. Ndareva nokutsanangura kuti mukati memusha wako hongu ndaona wakatakudzwa chinhu chinonzi mutoro, wakatakudzwa chinhu chinonzi kurema. Mukati memusha wako ndaona une madzanza arimo. Kumisikidza kureva nokutsanangura kuti kune nhamo nematambudziko zvandaona zvinotedzana neropa rakwako. Izvi asatsvage munhu wekure bedzi asi zvirimo mukati memusha wake maakaberekwa. Ari kundinzwa here muzukuru? Hongu vasekuru ndinozvinzwa. Ndosaka ndakareva nokutsanangura kuti pari kuda nyakutumbura ndigokwanisa kukupandira mazuva aya. Ndiri kuoneswa mukati memusha wako wakaberekwa. Manga mune mushonga wandakaoneswa, ndiri kuoneswa godobori akapinda mukati memusha, asi mushonga uyu wakapiwa nyakutumbura. Naiye bambo vanoti baba wekwako wanzwisisa here? Ndiri kuzvinzwa. Vanhu ava vakatsvaga mushonga vari vanhu vaviri, asi mushonga uyu wanga uri mushonga wokubata mabasa emushando womuoko, kumisikidza nekureva nekutsanangura kuti mushando weziya, mushando wokurima, wanzwisisa here muzukuru? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Zvino pawakapiwa mushando womuoko uyu, vane mhiko dzavakapiwa dzavakakanganisa kusvika zvazotora bambo wekwako. Tiri kuzvinzwa sekuru. Chokwadi baba vashaya. Zvatora bambo wekwako ndozvandakuona zvaakudyira musha zvaakupinda kuvana vako, wanzwisisa here muzukuru? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Zvino chibvunza nyakutumbura kuti vakoma vako nevanin'ina vako vakadzama vakadzama nei? Hezvo mai. Zvanzi hanzi madzikoma angu nevanin'ina vangu vakaparara vakadzama nei vakafa nei? Ndaimboziva, ndaingoona ndoudzwa ini kuti mwana wenyu wadonha uko wafa, umwe warwara, hameno ndaingoti chirwere chamazuva ano ichi. Umwe wakaita tsaona achiinda kumusha kwomukadzi wake kukusimisi, vasina kundiudzai, ndakangozonzwa ndoudzwawo shoko ndogoziva kuti vaifa nei. Hapana pakambofambawo here nokuti muchiShona tinoziva kuti kana munhu achinge aparara vanhu vanofamba vachinobvunzira kumapostori kana kumatare. Ah, baba vekwangu vaka vasati vasati vandisiya vaka vasingadi. Taka takagadzirirwa isu. Mama akagadzirirwa chii? Aiwa kuchengetedza musha wedu. Makagadzirirwa nani kana muchiri kurangarira? Ah, nasahwira wemurume wangu. Akagadzira gadzira kuti tigare musha we Mupenyu here sahwira? Wakaparara. Vakapararawo. Vese nemurume wangu vakaparara. Maiti mati makagadzirwa mumusha izvi zvinotozviziva zvinoitika asi pakugara makazoziva here kuti kugadzirirwa ikoku ndokune mhiko yakakanganiswa? Aiwa kwete. Pakaendwa na kun'anga kunogadzirirwa mushonga wokugadzira mumusha makava muripo here imimi? Kana Baba muchiri wekwangu kurangarira. vakanotora sahwira wavo vakauya naye mumusha. Mhm. Ehe. Musi waakagadzira musha akapa mhiko dzekuti kudii? Tisabude panze nomoto. Mhm. Tisasuka migoti yedu usiku namapoto acho. Tinongozvisiya zvakadaro tozobata zvibatwa mangwana kwachena. Mhm. Saka pamunofungidzira kuti pakakanganiswa ndepapi? Ah, ino saidzo pwere muchagodziziva iwe vana vangu va, vaifa vachisiya vana ndine pwere dzakazara kumusha ko ino unokuzoziva zvadzinobata kana usipo. Zvaizikanwa nemi chete nababa kuti Ini nomurume wangu. moto haufaniri kubuda Ah, mumba. eh, tisi taiteedzera. Migoti zvakanaka. haisukwe. Eh, hongu. Taive tisingaiti zvose izvo. Vazukuru varoora hapana akaudza. Aiwa taisaudza vai vairoorwa mumusha umu aiwa zvaive zvemusha wedu kuchengetedza musha wedu. Tingaudze pwere dzinongofamba. Aiwa vapwere havana hana. Taisavaudza. Saka zvekutaura sekuru Chigochamazizi ndezvechokwadi ka kuti makapiwa mushonga wekuchengeta musha muchiti mugarike zvakanaka asi ndiwo mushonga wakapanduka ukatanga kudya vana venyu kubva vachiri venyu kusara kweava uya nhasi vane tambudziko apa. Ini ndakuzoziva kuti wakazopanduka ukandidyira mhuri asi taingoziva kuti waive wekuchengeta musha. Makamanzikana mukatadza Nokurima. mukatadza kuchengetedza mhiko makaudzwa here kuti chii chichaitika? Takangonzi muchengetedze mhiko musarasa mhiko. Hatina kuudzwa kuti mberi uko zvaizodini. Takangonzi muchengetedzese mhiko mazvinzwa here tikati hongu tazvinzwa. Imimiwo nekurwadziwa semubereki anobereka 9 months pane pamakanzvenga baba here muri mega mukati regai ndimboenda kumapostori ndinobvunzira kuti ko sei vana vangu vari kuparara. Haa handina kumbodaro. Asekuru muchembere ari kuzvibvuma kuti ichokwadi mumusha mushonga wakawanikwa wekuti tichengetedze mhuri. Mhiko dzakakanganiswa zvechokwadi sekutaura kwamuri kuita vari kutaura kuti hamusi kunyepa sekuru. Ndizvozvo muzukuru. Asi iye nyakutumbura ine zita rekwake mubvunze kuti akaripangira ani, akariudza ani zita rake, akaripa ani zita iri. Pavazukuru. Pavazukuru. Pavazukuru venyu ndiani ane zita renyu? Iye kasipiwo uyu, mwana womwana wangu mukomana uyu. Ndozvamaitumidzira zita renyu mwana wangu. Saka waida kuti ndirege kutumidza mwana womwana wangu? Inini mamuti maifunga kuti handina zita remwana inini. Aiwa ka inini mwana womwana wangu. Regai tisiye nguva kuna sekuru. Sekuru ndovataura nyaya iyi toda kunzwa kuti iri kuenda kupi. Pamwe Sipiwe achasiirwa danga remombe natete nagogo. Zvino zita iri mm. anousirwa wanga wanga uri pamberi pouso hwake mm. asi usirwa uyu akuramba kugamuchira usirwa uyu mm -hmm. ndopatangira nhau yake kuti zvimudyire musha zvimudyire vana mm -hmm. haafa abata vana mukati pemaoko ake hunge mushure momunge nhau iyi isana kugadziriswa iyi mm -hmm. Nyaya iyi haisipiyo pamusoro yevanzvadzi. Imi mune mune zvinhu zvamunosangana nazvo here muupenyu hwenyu pakurasika kuri kuita vana ava zvamunofungidzira kuti munoita hondo kana kuti muri kuhope? Hongu. Ndine nguva yandinorota hope kazhinji ndikanga ndatsika ndazvitakura. Ndinorota mbuya vachida kunditambidza jira rakaputiridzwa kudai. Vakuda kunonditambidza ndinobva ndatopepukwa asina kunditambidza jira riya riya. Handizomboita mwaka wakakura ndobva ndatoputsika pamuviri ipapo. Makaudza ani nyaya iyi? Ah, ndakambozvichengeta kwenguva yakareba kwakubva ndazoyambva ndaturira mai vangu kuti mama ndo nyaya iri kuitika pandiri pakapedzisira kushaya mwana wangu wekupedzisira uyu wandanga ndabata maoko ndopandakaya ndikapira mai kuti ah mai idambudziko iri ndakatotanga kufonera ndiri kudai ndiri kudai ndiri kudai imbofambai munzwa kuti chii chiri kundinetsa mukati meupenyu hwangu E, tinoda kuedza kutsvaga kuti paiparara vana ava ambuya vaiuyawo here kumariro evana vako vadika vatoziva kuti ava vana vadiki kana dziri nhumbu havachemewe hapaungano asi pane mashoko here awakujoinidza iye zvinezvi akabva kana kuti kuna mbuya kana kuti kuna baba kana kuti kunaani anoenderana nezvatiri kunzwa izvezvi nasekuru Ah, mbuya pane uyu wekuparara uyu mbuya vakauya vakandinyaradza vakati zvinowanikwa muzukuru kukura Mwari vachakutendedza kuti ubate mwana wako kana vakati uchabata mwana asi kana vakati haubati hauna chaunobata maoko mako. Ambuya Asipiwe, munozive nezvekuparara kwevanasikana kwevana vemwana wemuzukuru wenyu? Ah, kweni ndinogoziveiko? Ndinogoziveiwo zvangu. Asekuru. Muzukuru. Hanzi hapana zvandinoziva, zita ndakapa ehe, asi hapana zvandinoziva. Ndizvozvo muzukuru. Ndichicherechedza mukati Menyakutumbura ndiri kuoneswa pane tanho dziri mucherechedzo wehari mm. asi hari iyi ndiri kuramba ndichiicherechedza ndaioneswa ine mbesa nebvimu nemushonga dzandaoneswa dziri mukati mehari sei asingatenderi kuti mukati memusha wake maanoisa mm, maroto ake musapindwe nevanhu imba yenyu yekurara inopindwa here akwete kwete hari irimo iri kutaurwa nasekuru irimo here ah. Ko takapuhwa kana asauya. Ichinzi muite sei? Noye taichengetera ka mbeu dzedu idzodzo nokuti taka takachengetedza musha nokurima mbeu dzakawanda. Unongotanjuka tanjuka pwere hamupindi pwere. Havasi kuzviramba asekuru. Zvino mutsetse uripo nedare riripo pamberi pemusha wavo ndozvikuvadyira musha nokuti hari iyi haina kumirira kuchengeta mbesa bedzi ine mutsetse wechikamu cheropa. Makazviudzwa here kuti Ah, izvozvo handichazvizivi. inoda inoda ropa hari? Kwete, kwete. Nasekuru vari kutaura ka kuti kuparara kuri kuita vana uku nenhumbu idzi dziri kuparara inyaya imwe chete yakabvira kupedzawo nevana venyu imimi makazviberekera pamwe chete munoti kudii nazvo? Ah, hazvisi zvekwakewo kwaane akaroorwa here? Indochii ndongoziva zvokurima hari yangu yandakasiirwa nomurume wangu nezvandakanzi ndakangosiiwa zviri mumaoko mangu hino ndaitoda kakupa iye sipiwo kuti asazotamburawo kana ndodzama ini hmm. ndaida kupa sipiwo pakurima pamakaita chipfuma ipi mune pfuma yamakaunganidza Ah, tinorima zvakawanda ndonokora chitsama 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 ndonoisa muhari kuchengetedza kuti zvisapepereswa nemhepo makatenga mota Ah, kwete tine matanga emombe. Mombe mune ngani? Ah, 50 40 kuenda kumashanu dzinosvika. Kuma 40 50 iko naye naye. Eh, eh, Dzinosvika. Dzinosvika. Eh, kunze kwemombe pa chii chamunotenga nemari yamunenge mawana pakurima? Ah, tinongoita chikafu chedu chinogara matura ane akazara tinodya mamwe rimwe tinotozotitura toisa kumatanga emombe chirimo hatitamburi chokudya isu asekuru muzukuru iri mumatare menyu iyi zvino nhau zhinji yavanochema nayo vanochema musodzi misi nenguva iri kubva mukati mehari iyoyo nokuti hari ine hudeketero hwagara huripo hudeketero hwokutora chinhu chinonzi chikamu cheropa mukati memusha wavo vese vana vese vakadzama mm. ndo vanonge vachivabatsira basa mukati meminda yekwavo ndo vachikohwa saka vachikohwa zvizhinji ndokuti zvizhinji zviri kukohwewa mukati memusha wavo ndezvechikamu chemutsetse weropa wanzisi here mazuva angu Tiri kupanzwa sekuru. Ndiri kuda kuti nyakutumbura atambire mazuva angu aya. Ndiri kuda kuti hari iyoyo iuye mukati merino dare ndimupangire rizere pamusoro pehari iyoyo nekuti hari ine chikamu chemutsetse weropa. Akasagadzirisa nhau iyi achapesira asina kana mhuri mukati memusha wake. Wanzwisi here mazuva aya? Vari kunzikwa sekuru ndiva vazukuru venyu vakateerera vari kuzvinzwa hari iri kudiwa ambuya. Ah, hino maida kuti ndirase ndakasiirwa nomurume wangu maida kuti ndirase asi iye zvino yaakudiwa nondo iri kupedza kavana nenhumbu dzemwanasikana muzukuru wenyu nevana venyu vari muhari imomo ehe ah, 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 ah. hari here ehe ah, hino ndozodii Ah, yadii hayo inotaura nemunhu here hari haitaure nemunhu kasi imi muri kuti sahwira wenyu akakupai haana kukuudzai zvinozoitika kumberi ndosaka ndakubvunzai mubvunzo kwekutanga kuti akakuudzai kuti chii chichaitika kumberi mukati haana zvaakatiudza iye zvino manzwa nasekuru chigochamazizi kuti hari ndo iri kupedza yakapedza vana venyu ikapedza vazukuru venyu zvekare vana vemwanasikana wenyu wamakapa zita renyu rokuti zipiwe Mm. Ino ndikauya nayo handisari ndine matambudziko here yakandichengeta kare. Haina kukuchengetai kana kuti yakauraya vana venyu. Imi makazvara vana here muchiti vafe? Ah, kwete. Saka muri kuda here kuti vana varambe vachifa kusanganisira nemwana wenyu ari muno uyu? Umwe chete iyeyu akasara. Ehe. Ofa hakeka. Morima kamoita mombe izvo dziri pa 50 dzoenda pa 100. Uyu afe kaiswe muhari imwe cheteyo. Ndo pane moyo wenyu kana kuti muda kugarika neropa revana. Ah, inda ndichingoti kuda sekuru kuda havana mamwe mabatsiro here aungatiita. Zvino muzukuru chinzwa mazuva angu ada kuti nditsanangure. Ndareva nokutsanangura kuti hari iyi ndiri kuida mukati memusha uno ndokupangira rizere pamusoro pemutsetse wehari iyi. Ndo ine makuva ese akatoita ndanda mukati memusha. Ndo uri kutera vana, ndo yekusodza tsaona, ndo yekusodza chinhu chinonzi urwere wanzwisere nemuzukuru. Vari kutya kufa. Zvanzi ari kudiwa gogo. Vari kutya kuuya nayo, vari kutya kufa gogo. Zvanzi iri kukonzesa matambudziko mumusha. Saka munotokwanisa Chingoti vamwe vese vese vane matambudziko ndivo vakangofanana neangu. Ini ndega ndini ndaita matambudziko. Saka hanzi ka zvino ndoiri kuparadza mhuri. Tarisai vana vari kuparara mukati memusha saka iri kudyiwa mukati medare. Kuti mhuri dzigare zvakanaka nemwana wenyu nevazukuru wenyu ava. Saka mosarudza chii? Kuchengeta hari yenyu iyoyo morima? Iye zvinezvi muchiri kurima here? Ah, ndorima. Ndoita musikana kana ndamunda. Simba rinouya. Ah, ndinorima. Kusanganisira nevafi. Ah, eh. Vana vemwanakomana wenyu kwave nemuroora vakaparara nehari iyi. Simba riri kubva kuvafi sekuru vataura kudaro kuti ndo vamunoshandisa kuti murime mukohwe. Moramba muchikohwa vana here nokuti hamuzi kukohwa chibage muri kukohwa vana nevazukuru. Izvo zvanhanhira kumwanasikana mwana wemwana wenyu muzukuru wamakapa zita renyu vana vake vari kukohwewa vachiiswa mudende renyu iro riri muhari yenyu ndozvamuri kuda here? Mamusingazvizive horaiti nhasi maakuzviziva kuti dende hari ndo yakadya vana munoti chii? Zvinopindura ikasekuru ava nhai amai. Hari iri kudiwa. Vanodzoka naye ivava sekuru. Zvino ndichaita kuti vadzoke nayo hari. Wanzwere bambo iyo. Ndinoda kuti musimuke mukati memusha uno mumhuruke. Ndiwe ndinotora hari yandikudza kureva nekutsanangura imo mukati memusha wenyu. Ah, Mauya nehari ndopanichakupangira rizere pamusoro pehari pamusoro pendufu dzese dziri kutedzana mukati memusha wako muranda Zvino wasara wega kaiwe. Ichokwadi. Zvino jaya rako iri rine mhepo asi mhepo iri kubva mukati mehari ari kuterwa nevanhu vafi vakadzama mukati memusha wenyu. Haa ndinetsa dai mandibetsera sekuru mukomana anetsa. Ndosaka uchiona achitiza tiza mukati memusha wako. Chokwadi. Ndo zvandiri kutsanangura ndigere pano. Nhau zhinji iri pamusoro pehari nokuti kuna hudeketerwa hwakadeketerwa mukati medzinza rekwako murandarume. Ndo zviri kudyirai musha. Ah, maita basa changamire, dai matibetsera. Zvino maita maita vana hatichakubvunzei mibvunzo yakawanda. Eh, munobereka imwe nyaya futi. Nyaya toisiya kuna sekuru. Ah, sekuru vataura naamai venyu. Imimi sekuru muno ah, nimimi nemuroora tika mukataura mashoko ezvo tikakubvunzai zvese zvamunotaura imhosva. Ichokwadi. Eh. Hatina zvatichakubvunzai tine urombo nekuti makarasikirwa nevana asi nyaya mainzwa kuna sekuru hameno kuti mune zvekutaura here amai vabvuma kuti hari tinayo zvechokwadi. Amai vanotoratidza kuti vaishandisa mushonga kubva kudhara. Uchavakwa kuna vanhu here iwe? Ndini. Hauna kurairwa. Ndini ndinodii ndozvavaita. Hauna kurairwa. Ivava mai ivava ndozvavaita. Ndinototenda hangu kuti sekuru Chigocha Mazizi kana dai vatibetsera zvangopera sekubvuma kwavaita mai kuya kuti vanzwawo mashoko avo. Ndambwa ndichizviziva. Ah. Baba asipiwe ka? Ah, dai tangu mai ndosaka tauya kuno kuti tisunungurwe. Dai tangoisa musoro pamwe chete. Takwanisa kukunda dambudziko ratinaro isu. Chiregai henyu kuchichidzira vana vari kurwadziwawo nekuda kwehari yenyu yakadya ah, vana vavo. Vakapararawo wani. Ani? Vangu vana vacho vamwe vamwe vake uyu. E, ah. Imi maida kavanga vari venyu nokuti maiziva kuti ah. zvaikuwanisai mombe. Une mombe dzawakapiwa nama here? Ah, ndina. Ko zvamaiziva makatora vana vake makadii kuchigovana naye mombe? Ah, kwete anongodya mukaka aripo pamba. Imi ndimodya mabhuru ndimodya mombe iye odya mukaka eh. asi makadya vana vake vese makadii kudya chigumwe chemwana chete kurima ndomupa mbeu achirima ah, zveshuwa adini. Kuti mboti ndomunotsvaka basa kuti ayomira Aishanda. Mukadzi wako ka uyu, mukadzi wako ka. Muchamuita sei? Ah. Sekuru. Muzukuru. Mashoko emunhu mukuru ekuti mukadzi wako ka uyu. Mukadzi achachengeteka here mumusha ume mamai vachitaura kudai? Chinzwa muzukuru. Nhau zhinji ndichavatambira nhau yavo. Mushure mberi kunge vauya nezva yavo. Zvino hari izva ichauya ndichaifumura hari iyi. Vana va ndichavachengeta mukati mukati medare rangu wanzwisisa here muzukuru? Ndichavapa zvandichavapa. Uyu mwana uyu ndichamupa zvamuchamupa. Jaya iri kuti ribengenuke. Nekuti riri kuteerwa nemhepo. Mhepo yevafi. Ndosaka riri kutiza chakanaka bva mukati memusha wake wanzwisisa here muzukuru? Vari kunzwikwa sekuru. Zvino ndichamugadzirira kuti awane magadziko mukati memusha wake, abate chinobatika pamberi pouso hwake. Ko zvino vakasadzoka ivo ambuya? Aiwa, ndovada mukati medare rangu. Zvino zvarapinda mukati medare, riva rangu richave naye, richange rakamubata. Wanzwisisa here muzukuru? Tinopanzwa sekuru. Zvichireva nokutsanangura kuti hakuna kwaachatiza nako, zvaapinda mukati merino dare, aiwa achadzoka hake. Ko mombe idzi kana hari ichinge yaparadzwa, kune mombe ka dziri mumusha imi dzichaita sei? Pfuma ngavashandise nokuti pfuma yakapandwa kare. Ipfuma yeropa ka iyi. Yakatsvagwa neropa. Aiwa zvichapedzerana mukati meropa wanzwisisa here muzukuru? Pari kunzikwa sekuru. Ndoo mazwi muzukuru. Chandinoda mukati memusha wangu ndinoda mucherechedzo wehari ndereva nokutsanangura iri kuvasudza urwere iri kuvasudza matambudziko mukati meuso hwavo. Iri kuvasudza kuti vapesane mukati menyama yavo. Munovapa nguva yakadii sekuru? Handivangavape nguva yakareba asi ndovapa zuva rimwe chete ranhasi. Ngavaende vamhuruke vadzoke munayo hari iyi mukati memusha wangu ndovapangira rizere. Kumusha kwenyu mobva kupi? Kwaita kure manje tinobva kuBhoera. Mobva kuBhoera. Ndokune kuri kutaurwa kune imba isingavhurwe ya Ichokwadi ichocho. Zvino vana vapangi vabvunze kuti pavanoenda kumaholiday chii chakaitika pamberi pouso hwavo. Uyo mukomana uyo ndiye aneti pane zvandakaona. Kukumusha ikoko? Eh. Eh, muzukuru wambuya. Waitsvagei mumba mangu? Taura zvawakaona sekuru vanokudzivirira tinotenda Mwari kuti masvitswa pana sekuru hapana zvavachakuita ya. Sipiwe ndowandakapa makii. Ari kumusha. Eh? Iye ndiye anokuda. Regai vata imi muri muroora. Regerai vataura vazukuru vavo. Ndakasiiwa nambuya pamba nehanzvadzi yangu mbuya vachienda kugadheni wandisiira makii uchengetedze makii usazovhura mumba mangu ndati ah zvakanaka igogo mbuya mubva vaenda saka uyo akatanga kuchema ndane nzara ndaiziva kuti mumba mambuya anogara netunonaka mabhisiketsi izvi obva ndavhura dhoo ndavhura dhoo uyo akabva anditeera Andotengesa mbesa kwakubva ndichitenga. atora aenda kusaga remuzungu ranga riri kumakupa kwomubhedha kwambuya kwakunowondomotsa saga riya achida kunokora nzungu ndopakadonha saga ndopaakaona hari zvikanzi sisi hemuone hari iri pano ndikati aiwa hazvibatwe zvinhu zvagogo hazvibatwe usabata hari yavo unopunza hari yavo ndobva ndatomudhonza tichibuda panze ndobva ndamupa chikafu chiye ndobva adya Makaidzorera here musaga hari? Yanga isiri musaga yanga iri pasi pemubhedha. Yanga iri pasi ehe. Saka mbuya vadzoka vakasvikoti mapindira mumba mangu kati atambopinda mumba menyu isu gogo. Saka uyo akabva ati ndapinda gogo ndaona hari. Zvezvehwana udiki bva angodeedzera. Kwabva tanyarara mbuya bva vangotsamwa vakaita dhodhe vakatsamwa kana manheru vakaramba sadza. Ndozviri kutaurwa nasisi ndizvo here nhai mwanakomana? Yeshuwa ndakaona hari pasi pemubhedha. Yanga iine chii? Yanga iine chinhu chimwe so chaifema chimwe so. Muhari yenyu mune chii ambuya? Ah, mune zvinhu zvangu. Zvinofema. Mune zvinhu zvangu. Zvinofema. Munochipeiko chinofema ichi mazuva ese? Ah. Vana vakasvunuka ava. Muri muroyi here gogo? Ah. Ndisi muroyi. Torima. Ndochinosuka kamigoti kachinhu chinofema. Ah, ah, vana vakasvunuka. Svonokesa. Ini hari gogo tisunungurwewo. Ndinotoda kugara mukati memba yangu ini. Ndinodawo mwana budzi rinosara mukati menyika ino sezvamakaitawo imi. Zvino chinzwa muzukuru, handina nhau zhinji yaida kuti ndikupairei. Chandinoda mukati medare rangu ndareva nokutsanangura kuti ndikuda hari ngaiuye mukati memusha. Yauya mukati memusha wangu ndokupangira izere pamusoro pehari. Manzwisisa here? Tazvinzwa sekuru, ndandine chichemo chekuti mama tipa zuva rimwe chete kumusha kwacho kure. Tangokumbirawo kuti tikangoti kupera kwevhiki rino titasvika. Zvino mavhiki aukutaura muzukuru ndakakupa vhiki rimwe chete akawandisa wanzwisa here muzukuru? Ndinoda kuti mumhuri ukebva mukati memusha uno. Edzai nepamunogona kuti musadarike mazuva matatu wanzwisisa here? Aiwa vanogoneseka. Motora hari iyo dzoka mukati memusha uno ndokupangira iri zere pamusoro pehari. Ino inobatika sei isu tichirambidzwa kupinda mukaba tichitiitirai kuti vangotitorerawo tiuye nayo. Ivo gogo ndovanaya nayo hari iyi nyakutumbura ando hari anoshandisa ndo hari anotaurira kazvirimwa zvake kuti aiwa ndoda zvirimwa zvakawanda ndo hari matauriro anoita ndo hari matakuriro achaita unzisere muzukuru motidzoka mukati memasuwo ano Imbotauraika zvamaiita kana dzanguva dzekunaya maiiti chii? Tauraika imbopiraika tinzwe kuri kunaya kauko. Wakunyara. Aiwa zvanzikwa sekuru. Sunungurai vazukuru venyu ava. Hari ngaidzoke mukati memusha umu. Ndikupaira iri ziri pamusoro pehari. Ndomutsetse nemazwi pamusoro pedzinza rako. Ndikuda kukurakidza chokukudyira vana, chokukudyira vazukuru. Wanzwisisa here muzukuru? Ndizvozvo muzukuru ndichamugadzira achagara imba yake chaizvo. Dai zvikangodaro. Jaya rako ndicharigadzira richadzoka mukati memusha. Muchashanda muri pamwe chete. Wanzwisisa here muzukuru? Ah, ndazvinzwa. Ndoda kuti ndikusunungurei vazukuru vangu. Tinotenda. Asi regai taure taure imimi Eh, muri mutorwa musha munobatana nazvo eh, saka mungonyarara zvati sekuru siyai vapedze nyaya iyoyi Shoro shungu dzikubatai sei musatauri. This is yabuda pa TV hakudi ma CV Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang ma dreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Kuchinja vision yemageto youth Kuchinja life yemageto youth Kutipa nzira semageto youth Kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media.